chii chinonzi sare? Sare it's a growth inomera kusikarudzi yemunhukadzi, mungave mukati kana kunze. Apart that sare has a physical manifestation pamunhu, also it has a spiritual root caused. Zvoreva kuti it's not something that can only be dealt medically. Uroi nekushinwa wakaitwa munhu zvekuti vazhinji vanoenda vachinobatsirwa vachida kuchekwa masare, asi vachekwa kudaro sare riya rinobva nokunyukira zvekare. Uye zvakare rinouya through hereditary, kubva kuvabereki, kutoredzera kubva kuvabereki. Through spiritual spouse, bonde kuhope. Signs kana zviratidzo zvesare. Number 1, itching, kuswinywa pasikarudzi, zvokonzera kuda bonde zvakanyanyisa. Vazhinji vanopedzisira vakuita chipfambi. Number 2, miscarriages, kuita mimba dzichingosvedza. Number 3, just after giving birth mwana anofa. Kana kuti unotozvara mwana otosvitsa 15 years asi anofa zvakare. Number 4, rinokwanisa zvakare kuuraya murume wako, premature death in marriage. Number 5, rinokonzeresa zvekare lust, kuva neruchiwa. Number 6, stubbornness, hundini. Number 7, kutaurisa. Kana uri munhukadzi uri kuteerera, uri kupindana nezvose zvandava nokududzira, tora nhamba dziri kuapia paskrini ipapo uye ndinokubatsira.